SADC chairman and Zimbabwe President, His Excellency President E.D. Mnangagwa, interviewed by Chinese Central Media and among other issues, talks about media. He said, African media should toe the flag by promoting the national interest. All patriotic citizens of Zimbabwe have a duty to protect and promote our country at all levels. Sanapina mashoko atinoona panapa mutungamiri wenyika yeZimbabwe anokritiziwa pamusoro pemashoko aataura aya anoti subscribe like turn on the bell icon. Zvaranyatsoratidza kuti vanhu vanoziva aiwa zviri kuitika munyika yeZimbabwe uye nehuno hwethe regime inotungamirwa naE.D. Mnangagwa. Vanhu vanenge vachireply panapa vachitora mashoko okuti I agree with the president, however we must not ignore how those countries run. They don't just arrest citizens because they want to stop them from e.g. protesting. They don't lock up a 16-year-old because he was having braai at his home with his father and close people. Our government needs to stop some of these things if they want everyone to promote the country. You cannot promote a country that is abusing you. Tona hopo chikona anopindira zvepanya iyi opina achiti, why is it that when we promote national interests, Mnangagwa's government arrests at jails us without bail for exposing corruption? Are we supposed to promote the looting of public funds and the plundering of the country's resources by a corrupt president and his criminal network? Tikuona vakomana sanganisana upo chikuona vari vachikanda mafiles nemutungamiri wenyika pamashoko ari kunotaura kunyika yeChina pamajournalists anenge achivabvunza vari kuuya panapa vachiti aiwa how come we can promote the national interest yet the government iri kutungamirwa nemunhu ari kuzvitaura aiwa ndo iri leading in corruption, ndo iri kuabhusa mahuman rights, ndo iri kukepcha vanhu ma16 years old panapa pane vana kandi vakadzi vane pamuviri vese vari kungochengetwa muusongwa. Chimotoze mafundo enyu motodii pamusoro pemashoko aya auya akakandirwa nemutungamiri wenyika. Pinai comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.